Beta pakuita sei? Munobva maita kushambadza mwana wawo hanzvadzi yenyu kudaro kusvika pakuyanika mwana wamai vako kudaro. Inyaya yekuti mimi tinongosita mafacts kuti Beta ingochani. Uyu musikana uyu ari kushandiswa like any other girls vakashandiswa before. Saka ngaasiyane naBeta because Beta takamugamuchira singochani as a family. I'm not bitter or anything. No, vasikana, but kamuyanikiro kamuri kubva maita mwana wenyu, kamutrolere kamuri kubva maita mwana wenyu pasocial media ka. Vasikana ka. This is not good. Munenge muri bitter. Inhau yekuti haasi kukupai mari. Kana muchida mari kamunokumbira kana yasikana. No. You even saw my sister vari kutenderedzwa vachiiswa kumashure kureva. We are not broke like that. We work for ourselves. But asikana, work for yourself. Muchita basa rekufamba nemaghost mumasocial media here asikana. Don't work for yourself yacho. No. Isu tinozvishandira iwewe, tinozvishandira. Zvekuti ukanyatsouya ukanyatsoona zvatiri kuita kuseri uku, then you believe kuti we work for ourselves. But tinongozama kuda kuonesa mwana uyu before it gets out of hand. But madima musiya mwana. Mirai mimi mai mimi. Do you still remember live yatakaita tesere inini nemi na mai Miki na prophetess before? I think it was January. Takatomboita live na woma yava. I remember, how can I forget? But Bita yenyu yati kure amai. Bita yenyu yati kure. Muri kushaya murume chiko izemo here. Aiwa, ukadaro manje wakukanganisa because ndinozokutuka. Kuti vanhu vabatsirike handisi kuda haku kunetsana nemi mother, but kukudzai chokwadi izvi zvinoitwa nemuroi musatanist chaiye. Totobva tatokudzai chokwadi. Zvinoitwa nemasatanist, munhu ane 5 common sense. Mirai ndikudzai mother. Mirai ndikudzai, ndibva ndatokudzai chokwadi. Munhu ane 5 common sense chaichaika haatrole hanzvadzi yake kana hama yake on social media kana asina ningirikini. Kana asina hanzi ita 3-way call and add me.